Luke chapter 5, Luke chapter 5. Adonia Mandombe, God bless you. Patima Zenge, may the good Lord bless you. Luke chapter 5. Luke chapter 5, verse 4. Luke chapter 5, verse 4. Luke chapter 5, verse 4, and I'll read. Now when he had left, he said unto Simon, launch out into the deep and let your nets for a catch. Launch out down into the deep and let down your nets for a catch. Maria James, may the good Lord bless you. Simon Kachiko, may the favor of the Lord be upon your life. Blessing Mungwari. So Luke chapter 5, verse 4. Jesu urukutaura kuna Peter. Kanda mambura ako kwa kadzika kuti ugone kubata. Cast your net unto the deep. Yandatara nezvayapana pandeye kuti shekoro deep calleth unto deep. Yandatara nezvayapana pandeye kuti there are times yekuti you are under attack, yet uri mu right place doing the right thing, but you are not going deeper. Ndo kune kechi yako, ndo kune zvinhu zvako. The miracle iri kuitwa pano na Jesu ine chekuita nevanhu vari mu right place but vasina chinhu chavawana nekuda kwekuti havana kugona kuenda deeper. Hove mudhemu umudzirimo. Jesu wakangovapa an instruction to cast their nets deeper, which means there are times yekuti you are in the right place doing the right thing, but hausienda deeper enough kuti ugone kusangana ne blessing yako. What you are doing the right thing. Urugedza kubata hove mudhamu ene mudhemu ndoma dzinowanika, but sai dzisiri kubatika. There is a level yaunofanirwa kusvika. There is a level yaunofanirwa kusvika kuti ugone kubata, ugone kuattracta zvimwe zvinhu. Ndinoda kunamata kuti Mwari vaunze a new level in your life. Ndinoda kunamata kuti Mwari vakupe the grace and the favor yekuti ugone kubata, ugone kusimuka. Pauri papo panoita. Don't change. Havana kunzi aiwa ibvai padhemu iri hove dzapera musisina. Fish dzirimo mudhamu rauri, blessing iripo pabasa pako, blessing irimo mufamily mako. But there are times yekuti uri kuoperate at a wrong level nekuda kwekuti vakangonzi cast your net deep deep, dzikisai. Kureva kuti kune nyasha dziripo zvekuti wakaipa ari kukuzevezera sometimes kuti usuduruke pauri achiti hapasisina zviripo. Ava vadzidzi vakatowanikwa vachitowacha maneti avo ready to go home. Havana kubata musuyu, kwete nekuti hove dzapera mudhamu hamusisina, but inyaya yekuti vaioperate at a different level. Saka Jesu paari kuuya ari kungovapa an instruction to change level. Cast your net deeper. Cast your net unto the deep. Cast your net unto the deep. Kureva kuti kune chinogona kukurwisa uri mu right place, chinokupa a mind to quit or to resign or to run away. But I thank God nekuti Jesu paakauya panzvimbo iyi akaunza a message ine chekuita ne level. May God change your level. Panzvimbo yauri papa pane blessing. Bandiri kunamata kuti Mwari vaunze promotion in life mako. Uende pa a better level yaunosangana nefishi dzeupenyu hwako, yaunosangana neblessing, yaunosangana neropafadzo. Pauri papo panoita, but you need the grace to go deeper. So the deeper andrikuedza kutsanangura sometimes I promotion at your place. The deeper andiri kutaura it's another level of favor yaunofanirwa kusangana nayo uri munzvimbo yauri iyoyo yaunofungidzira kuti hazvichaita zvinhu hazvichafamba, but there is God in heaven who can still bless you in the same place. Vana veIsraeri vachifamba vari mugwenga musina nyama musina chekudya, God gave them meat. So sometimes the place yauri you are about to quit, the place yauri there is nothing chauri kunyatso admire nekuona kuti ichi chinoita zvekuti your heart mind yako watova ne mind yekuti I need to move, I need to go somewhere. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ove ngadzibatike. Kwete hove bedzi asi zhinji.
Baba ndiri kunamata ndiri kutaura favor. Nyasha dzenyu ngadzionekwe muupenyu hwevana venyu. In that same place, you are the God of wonders, you are the God of miracles. Baba ndiri kutaura a new level, a new level, a new level, a new level. Hove ngadzibatike, hove ngadzibatike, hove ngadzibatike. Zhinji Mwari wangu muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. I'll read again. And when he had finished speaking, he said to Simon, put out unto the deep and let down your nets for a catch. And Simon answered, Master, we toiled all night and took nothing, but at your word I will let down the nets. So the secret here iri kumuva nekumotivata Peter kuti akande mambure kwakadzika after aita analyzer atsanangura kuti aiwa usiku wese hapana chatabata, but according to your word, which means the word of God, the word of God, the word of God must be the basis. Ndo panofanirwa kudyarika trust yako nekutenda kwako. According to thy word, according to thy word, ndokubva vakanda mambure kwakadzika. And when they had done this, they enclosed a large number of fish, and their nets were breaking. Their nets were breaking. Pavakaita zvataura Jesu, vakabata hove dzakawanda, and their nets were breaking. There are two things here: the miracle, the blessing, and the breaking net. The nets were breaking. Mambure ari kudambuka, mambure ari kubvaruka. The nets were breaking, but their catch was so big. I want to explain something here. Kubvaruka kwemambure munzvimbo yawanzi naJesu Isa, mambure akubate dzakawanda. That's a picture echinhu chinoopposa, chinorwa nemunhu aita the right instruction. Whenever you do what God says, the devil will not be happy. But one thing chandoda kukupa guarantee, the word of God is so powerful. No matter the breaking of the net will not deny you your blessing and your miracle. So there are times yekuti uri kusangana nema disappointments, yet you are doing what God said. Pauri kuda kuedza kuenda deeper, there are people fighting you. Pauri kuedza kufunga kuti no, andichabva pano, I need to go deeper, I need a blessing, I need something good. Unotanga kufaitwa. The devil knows kuti kwa wakuenda ndokune a bigger case. So he tries to throw things against you. But one thing I want to help you understand, the word of God is so mighty, so powerful. Ikoko kwakadzika kune zvinorwa nemambure yako, but hazvitatise mambure yako kuti abate hove zhinji, nokuti wakanda mambure according to the instruction of God. May the instruction of God protect you. May the blessing of the Lord be upon your life. The breaking of the net must not disappoint you. The breaking of the net hazvifanirwi kukubata nekukurwadza, because one thing I know, iroro net riri kubvaruka richakupa a testimony, richakupa a blessing. So in every area in a blessing yako kune chinorwa nenet rako. What is your net? Your net is your skill. What is your net? Your net is your ability. What is your net? Zvinhu zvaunogona. Kune vanhu vanenge vakutaura zviri negative pabasa ipapo kuti haugona uzive sei unoda kupromotwa nekudini. But one thing I know, net nyangwe rikabvaruka, even if the net began to break, you also break a record with a breaking net. Get this one. You break a record with a breaking net. Net riri kubvaruka harikutadzise kuachiva nekugamuchira zvawanzi naMwari unogamuchira nekuda kwekuti wateerera Mwari. So which means net rakabvaruka nehove zhinji izvozvo hazvisi muremu yecommon sense, nokuti rikangobvaruka you lose a lot of fish, hove dzinobuda nekuti net rabvaruka, haugoni kuva nesuccess. But kuzova nesuccess nekubata hove zhinji nenet rakabvaruka, that's a picture of grace. May the grace of the Lord be upon your life. Usazvitarise senet rakabvaruka, zvitarise senet raenda kwakadzika riri kuteerera instruction yaMwari. Iroro net riri kubvaruka, the breaking net will also break a record. The breaking net will also break a record. Nekuda kwekuti hakuna net rinobreaka, rinobvaruka, rinoita torn apart
noramba rakabata fish, but the breaking net will also break a record. Father, I pray, I know muupenyu wako une zvinhu zvaunoda kuita, but kune vanhu vanokunongedzera the area yausingagoni, vanonongedzera the breaking net, vanonongedzera your problems. But despite those problems, may God see you through. May your promotion be real. Sumudzirwa. Vanhu vachitoti hana zvaanogona, hana zvaanoziva, but kusumudzirwa kwako kuri kuuya nekuda kwokuti uchaziva kuti ndiMwari vakonzera kusumudzirwa kwako. Hausi kuzobata nokuti your net is very strong. Hausi kuzobata nokuti net rako rakasimba, but net mukubvarika kwayo riri kungokuratidza kuti chakasimba harisi net asi kuti ishoko raMwari riri kodzera kuti ubate. Father, I pray and I thank you for your grace. Muupenyu hwevana venyu Baba, ndikunamata muupenyu waBevelyn Chiunda, I speak blessing. Baba, breaking net, let her break a record. Muupenyu waBlessing Mungwari, ndiri kutaura nyasha. Muupenyu waBelinda Arnold, I speak grace and favor. Sergio Ernesto, may the good Lord bless you. Mike Udzaitaru, nyasha ngadziwanzwe Mwari wakugonesei. Ndinotaura nyasha, ndinotaura kugoneswa. Makaita Msache, may the good Lord bless you. Cynthia Kamanga, God bless you. Lee Chiome, may the good Lord bless you. Nyasha ngadziwanzwe Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei. Stella Mazonde, may the good Lord bless you. Evelyn Ndebele, may the favor of the Lord be upon your life this morning. May the breaking net break a record. May the breaking net break a record. Shokurat pavakakanda kwakadzika vakabata hove zhinji and their net began to break, but the breaking net harisi kuzoluza fish. May God bless you. May God protect you. May the favor of the Lord be upon your life. Don't get sarwadziwa usanetseka nekuda kweneti riri kubreka the record uchangoibreaka zvakadaro. Usanetseke kuti pane vari kukumukira vasiri kufara neupenyu hwako, vasiri kufara nemashandiro ako. But one thing I know, the grace of God will see you through. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. You are a breaking net that will break a record. You are a breaking net that will break a record. By His grace, by His favor, may God see you through. May the blessing and the favor of the Lord be upon your lives. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, people. God bless you, people. God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. I know we'll meet tichasangana Cape Town, Durban, Beira, Gweru, Chitungwiza, Joburg, and Pretoria. God bless you. Bye-bye. There's a time like nothing. There's a period. The book I should have done is as many pastors. Zvekuti vamwana kuti vachikudzira tsitsi kuti aiwa vane mbozvimira izvi kwamakabva kwamakabvira hapana chiri kubuda wani. Asi unongoziva kuti Mwari kana vakataura shoko haridzokere pavanhu risina kuzadzikisa. Mwari vakuvimbisa une promise yekuti uchabudirira zvinhu zvinoita mushi kutarisa yauri kutamiriswa. Ndoba unoizwa ndikaitaura iyo kuti haite imari kuti kana watambira unonotsvaga mari kuti kana kuina unoba kutsvaga mari vanokunyara kukuta usati wani mari kutambira mari zvekuti unokwakuya kutanga kutsvaga mari. Ipapo pane sure word of promise kuti unomurira ndichakusimudza zvinhu zvichaita. Vakaona ikonomi ichikudza kuti hakuna kupera. There is a time near nothing, but nothing has permanence kana uchitrasta Mwari. Nothing iyeyo haagara kusvika Mwari uchenja story. Nothing anosvika paanodarika. Vanomwari kororo vanopinda mari. So with me ndakuda mbiti ndinofanira kuti we are a family. Saka Jesu ari kuti I am sent only to the lost sheep of Israel. Kureva kuti no matter kuti vamwe vari lost, denga richiri kuva recognize as part of Israel. Chandikupinisa ndechekuti kudii
Learn to respect each other despite denominations. You know, maturity and kingdom. It's not church stuff. It's all about the kingdom of God. Learn to respect each other as believers. My denominations, they don't mean anything in the presence of God. A deeper meaning in the presence of the Lord is the blood of the Lamb. When I got no parajes, I got up in the building. You can know what was Zita one up in the name. Then I know one amaka pin them on a priest than a denomination. But the Panopanita with the Munega was Tatara, with a Unamata, also serious one night, a monopinda, in lack of maturity in the things of the kingdom. Learn to respect each other despite denominations. It proves or it shows how mature you are in the kingdom of God. Jesus are not the best or the only uniform that people can recognize is when people see love among you. And the devil is against that thing he knows love. Why? Because I got the separator. They could not come at denominations. We cannot see why? Because success is in a dangerous. We're not going to success in a wrong area. A champion I'll celebrate Panevano, but I failure upon the Pamal. No, this one of Waka I will not eat. So focus yako, discipline yako, iyo nema decisions I will not make that. Any boldness, asinaka kunyara kanaka kuchka. Anokubatsira neku understand that time. Is it the right time? Yakuti ndishandi se Marie cannot in the university. Is it the right time? Yakuti ndiborowa masmata kuro wane omaka ndi university. Mafona ariko ya tinoto adao, tinoto jidao, but iPhone amugarwe. You see, saka kana usina stand wine iPhone inokwana Marie stand. Sure uri bling bling patiri, but uri roja kudada. And akuna chintu chinorwadza kuti zvauri kuita zvese uchinakirwa vanhu vachikucelebrata hauna kwaurikuenda. At the end of the day, kana ukandakidza on same society pane kwanofanira unorarama nero. Kana kusiri kumba kwako une foni inokwana stand iera no matter vamwe vanokubhiga zvakadii. Why? Because pane basic needs in life ka haunoignore, but uchitokonzera a problem even to your family. Kuda kwakuti uda kuitwa champion uda kucelebratewa zvakanaka tozvida, but programa time kana uchida kuva successful mu life kune zvinhu zvausingafanirwi kuita nhasi mari yacho uinayo, but nekuda kwekuti hazvisi necessary for now usati wagadzira chinhu chiri basic for life and your destiny nefuture yako. So challenge yatinayo ndeyekuda kuti to please the society and tine traditions are dangerous pa level yekuti izvo zvindichiparidza kudai ndakaberekwa mu society ine traditions ayo. Ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete vangu vairoya vanga vasikati kuti mhuri kwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete handivafarire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingodzwa kunzi hasipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true? It's up to one dominion upon the donkey, which means you missing life your mom has. She told the opposite, but prophetic. We don't have rather back for a long time. She said, I'll eat a mine, that's life Marco. She bought a fit that you change a my skate. I'm going to do that. Jimmy, I got a summer dog, but I got souls back at a dog. So now what is so to know what somebody could. The book got up some joins out when you got up so much. So can I have some penny wacko? Maria is a stick life Marco. Amen. So don't give me shy, but my donkey can akawanikwa. Pacha sounds not the best donkey. Mama asina kukarapa the donkeys. Pacha brought donkey wow. You know, utano na kasimba. Which means donkey lukshaka kumbaka only ordinary. But donkey acha career for a long time as ordinary donkey. So she missing life. She don't know to profita. She should have for a long time. Can was working up in their mind. Kana wakona kuya una mwana ushaona kuti pawaisho wa straight we type yedu nifano kule beli toshakanyanya chilimisi ndeje kuti ukuswele uri mumasango madonga akashaiwa but mukomana pakaenda kumbaka same akazodzwa akava mambo akagara padongi zvoreva kuti wewe une grace dzekugarira madongi
but unoberekwa mufamily ine problem yekurasa madhodha. Une grace dzekuti uchagara padhodha for a long time. Bari panotangira nyaya unoti wakaipa unonyataka zvaunofanira kunge chidomino uchione domino pamusoro pasvo. Ukationa une nhamo sire kushaiwa mari une nyasha dzekuibata sei Satani akakubatira kumari akasiya zvimwe zvese kuda kuti wakaipa anoataka chaanoziva kuti ndo area yako. Haatangi zvemadhongi kana usiri mambo. Ukaona achingobata nyaya dzemadhongi ari kutoprofita kuti muri shasha dzofanira kuti dzichigara pamadhongi.